Hanzi after God fear men, and it is true. But the candidate kuze ichokwadi. Usafi wakavimba ni munhu aripaduze newe. Munhu aripaduze newe anokuuraya, anokuponda. Munoziva vatinoti shamwari ava, vatinoti ndoo vedu, vatinoti ndo vatinoseka navo. Ameno kuti zvakasikwa sei. Munhu ndiye munhu anokuponda, ndiye munhu anokuuraya. Even zvazvinoita so sometimes nemunhu anenge ari padhuze newe anoziva chokwadi kana ukanzi wataurwa kana kuti wanyeperwa kana kuti waita sei, anoita kuti zikunge asipo mai mwana, chinonzi munhu. Kutoenda kunowedzera fire mai mwana, chinonzi munhu. Saka ibvai maziva kuti chinonzi kwanzi after God fear men. Itya munhu nokuti munhu ana loyalty. Munhu akangooma so. Munhu anotokukanda pasi pepasi. Shamwari dzatinoti shamwari idzi chenjerai chinhu chinonzi shamwari. Hakuna kunonzi chinhu chinonzi shamwari mazivano. Shamwari dziriko mazivano they are made in Xinjiang. Hakuna. Anotoda kutokona uchiwira pasi. Musaudze, don't overshare things to your friends. Don't talk about your marriages to your friends. Kana uchida downfall yako, taura about friends. Panyaya yemusikana kwa mutare mukadzi kwa mutare uya, indiri ngofunga kuti shamwari padzine chekuita nenyaya. Hamene kuti shaona kumberi kwacho, muve nezuva rakanaka.